Maswera seko vana veZimbabwe, tinoda kukutendai nguva dzino dzemasikati. Hatina kukwanisa kusangana kuti tipanane ma-updates kuti zviri kufamba sei makuseni, nekuti tange tine ma-meetings nema-stakeholders mazhinji sekutaura kwatiri kuita kuti chingungundengu ichi hachifambiswe nemunhu umwe chete. Nyaya inoitika ndeyekuti panoda uchenjeri pakudhiraivha chingungundengu. Saka hakuna munhu asina kukosha murevolution, hakuna munhu asina basa murevolution. Saka aiwa, tinoda kutenda takatora 3 days dzapfuura tichitrya kuona kuti vanhu vedu vava mumentality yerevolution here kana kuti havasi mumentality yerevolution. Asi takaona kuti vanhu vedu vachiri mumentality yepolitics. Chatoda kukuudzai tinenge tichitaura pamwe patinenge tichitaura mamwe masignal atinenge tichiisa mumashoko kuti tinzwe kuti tiri kukura sei panyaya dzezvematongerwo enyika, uye zvakare tiri kunzwisisa sei sekuti zvatiri kuchemera kuti tiri kuda revolution. Are we ready for the revolution? Asi tiri kuona kuti vazhinji vedu tichiri kutaura nezvekuda revolution but tiri mumentality yepolitics. Ndosaka muchiona tiri palevel sekuti tinokwesherana kana tiri mumagroup. But aiwa, toda kutenda Mwari nekuti vanotipa simba kuti tinge tiine mumagroups imomo tichitaura nemi tichipindurana nemi. Tine dambudziko nemweya wekuregerera, ndo chimwe chinhu chatiri kuona kuti vanhu havagone kuregerera. Zvazvinoita ndezvekuti vakarwa hondo vanogona kukuudzai kuti comrade atadza haaiswe mumaoko emuvengi, anorangwa nemasoja, anorangwa nemacomrades. Then kana muchinge maranga macomrades odzoserwa mukati memacomrades kuti anoshanda. Saka musanyanya kutora zvinhu nemoyo, asi munenge makuziva kuti aiwa, weakness ina comrade uyu anoda kuti ashande nenzira dzakadai, asi strength ina comrade uyu anoda kuti ashande nenzira dzakadai. Izvozvo tinozvikoshesa muchingungundengu. Tinoti pamberi nerevolution vana veZimbabwe. So aiwa, takaona vazhinji muchita dai comrade Stolema Dresa, comrade Mudzingwa, vamwe vakati munovatemba here comrade Mudzingwa muchishanda navo. Aiwa, regai tikuudzei vana veMwari, pega pega pawabvisa munhu anenge ari muchingungundengu uye zvakare ari one of the comrades muchirwa muchienda kumberi, munofanirwa kuziva kuti that gap ramavhura hamuchagone kurivhara zvachose. Ndo saka makambonzwa comrade Saruwaka vakambotaura vachiti macomrade patinonge tatadza kana achinge atadza hatina kwekumurasirira, tinomurasirira ani, nekuti wega wega ari kurwa chingungundengu, ari kurwira revolution, munhu akatarisana nedambudziko rawakatarisana naro. Naizvozvo ndiri kuda kukumbira kuti vana veZimbabwe itai mwoyo murefu, uye zvakare nzwisisai kuti zvatiri muchingungundengu chatiri tiri kurwira chimwe chete. Comrade Mudzingwa vane zvavakaita of course zvisina kuitirai zvakanaka, asi handizvo zvinhu zvatingagara takatarisa. So I think ndapindura vanga vachichemera kuti ti address issue ya comrade Mudzingwa. Comrade Mudzingwa vari kuziva zvavari kuita varimo mukati mevamwe, uye zvakare zvakaitika hazvichadzokororwa zvakare. Naizvozvo tinotenda kuti vachashanda vakabatirana pamwe chete nemacomrades. Asika ndo zviya zvatinotaura kuti everyone is a family kana tiri mukati mematambudziko atakatarisana nawo nekuactivate revolution. Signal yedu yekutanga inotibatanidzai vanhu. Saka hatigoni kubatanidza vanhu tichivapatsanura, zvinhu zviviri zvakatosiyana izvozvo. Saka regai tikutendei nguva ino yemasikati ano yatinoda kuti tikupei ma-updates. I think nezuro ndakataura pamusoro penhau yema-proceedings ari kuitika kunyaya yaComrade Nyoka Yamabhunu. Toda kukutendai nekuda kwekuti progress yacho tiri kuiona, uye zvakare tiri kuimonita. We know exactly ibasa rangu, ibasa rako, ibasa ra every comrade kuti ti protect comrade Nyoka Yamabhunu
ngatikurei vana veZimbabwe. Haiziri nyaya yekukombita. Dambudziko ratinaro takazvitaura tikati tasvika patasvika apa nekuda kwepartisan politics. Partisan politics inoti ini ndiri wanhingi, uyu oti ini ndiri wanhingi. Ngatipushei revolution takabata pamwe chete. Mugare mazviziva kuti this political drive yatirikuita yerevolution tiri kupota tichiapply intelligence. So sometimes don't take everything at heart. Whatever unfolds, sit back, look and see, try to study kuti understand kuti uri kunzwisisa here formula iri kushanda, nekuda kwokuti pamwe pacho tinenge tichiti left asi tichiti right. Zvichishanda izvozvo mukudriver intelligence ichatungamirira action paground. Saka musatora moyo, musatora zvinhu nemoyo. Imi teererai signal. Hakuna comrade ari muchingungundengu asiri comrade anoziva zvaanoita. Ndo saka muchinzwa chero patinopindura tinoti aiwa nhingi ndimukoma pakufunga, uye zvakare tine zvakawanda zvatinodzidza. Mozonzwa futi umwe achiti nhingi aiwa muning'ina, asi apa mukuru pane pandinonzwawo kuti ndinonzwa kudzidza. Ndava ndo mashandirwo azvinoitwa kana chitora revolution kuiendesa kumberi. So ndo saka makanzwa takataura. Ndoda kudzokorora mashoko andakataura towards the action of the revolution. Takanzwa vazhinji vari kuchema mazovharira revolution muzuva 31 madiktaura. Tati isusu vanoda kuenda kurevolution endai kurevolution. Ndo mamirira azvakaita. We are highly supporting the action yakadaidzwa nakomanda, nekuti he is a commander. Commander anoziva zvaari kuita. Asi kudai takati musaenda ikoko. I understand kuti comrade Mdzingwa vakambotaura vari clear ipapo, tikava addressa kuti handizvo. Ndo zvazvinoita, tinofamba tichipanana mazano kuti apa hazvidai, apa hazvidai. Asi chatakataura ndechekuti signal yedu mawira yakaita haisiri clear kwatiri. Asi comrade Saruwaka was on a driving force. He will never do anything zvinhu zvinenge zviine mistake. Saka izvozvo ndo patakati vanotenda kuti zvinhu zvinenge zvakarongeka kumberi handei mberi nechingungundengu. We are not monopolizing things panapa. This is zvinhu zvakaitwa nevanhu. Chinhu ichi ndechevanhu. Hatina a way yatoshandisa kudictator kuti zvinhu ngazvive so. Chatinoita tinopa maguidelines nekutungamirira. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndima dzinoda kushandwa dzakawanda. Saka musarwa nemapazi. Uye musarwa nevanhu nenzira dzezvinhu zvamunoona, because hamu understand the intelligence dzinenge dzichishanda, nekuti zvinoda kuitwa zvakawanda. Saka ipapo tinotenda kuti tapedza. Then toda kupa update on the issue yema preparations atiri kuita kuenda ku demonstration on a picketing. Actually we are going to do a picketing outside the embassy of Zimbabwe. Toda kuverenga the petition pamberi pa ambassador over the issue, the political influence iripo panyaya comrade Nyoka Yemabhunu. We are going to set the date and tichakuzivisai kuti ma logistics anenge achifamba zvakaita sei. Vamwe vabvunza kuti zvakakosha sei kuti muende ikoko. Why chii chatinobenefita? Chatinobenefita ndechekuti we are bringing this issue on a public eye. This is the most important thing. Nekuda kwekuti iri kuitwa under the closed doors. Hatigone kurilaya
netransparency yezvinhu zviri kuitwa kumakoti chete, nekuda kwekuti nyaya iyi yakubata magovernment maviri, inobata government of Zimbabwe, inobata government of South Africa. Naizvozvo nekuda kwekuti procedure yavo inopfuura nema-high offices to take a decision, we are going to take also this matter to be public so that the public will witness. We have got important words we need to convey to the ambassador of Zimbabwe over the issue of Comrade Nyoka Yemabhunu, kuti anything chinenge chichiitika vanhu vazive kuti ndo zviri kuitika, na iyewo azive kuti ndo zviri kuitika. Political persecution is not permitted. Hazvitenderwe kuti tishungurudze vanhu panhau dzezvematongerwo enyika tiri munyika yevatorwa. Tiri kupikisa kuti the case ye-extradition is legit, nekuda kwekuti vangadai vakaunza that issue even pa 2017 after 2016 payakaitika. Saka tiri kuti pasinazvo. So we are going to show the solidarity of the people of Zimbabwe ikoko tichitaura kuti pasi ne-political persecution. Mwana weZimbabwe deserves also to live. So this is going to happen. Zvese izvi zviri kuzoitika in an orderly manner. Pari kuapply ma-clearances and everything. Tsamba dzacho dzavapo, dzava ready. Chasara kuenda kuPretoria kuti dzinosubmitwa ikoko. Kana dzinge dzasubmitwa, we are going to give you a date and the logistics are going to be arranged. Vanhu vari kuside rekunana Brits, Pretoria, Soshanguve, Mamelodi, Pretoria CBD, Atteridgeville, Tembisa, Centurion, Tichiuya, Joburg CBD, Kempton Park, the surrounding areas. Nezuro we did an internal survey tikaona kuti vanhu vari kuti pamberi nazvo, so we are going to do that. Tinoda kutenda kuti vana veZimbabwe they are going to support. Then tauya zvakare tine issue ye-whistle blowing. Tiri kugamuchira ma-sensitive issues ari kuitika paground. Takataura tikati the signal number 3 is confined, iri kudhila nenyaya dzekumaini nematransport, ndo kwadziri kushanda ikoko. Then on that note, tiri kuti vanhu ngavarambe vachiunza ma-audios vachitaura zviri kuitika kuti ma-comrades ari kushanda vachiita coordination paground vagone kuziva on what to do. This is a data collection level yatiri, asi tichange tichiunza signal yekuti vanhu vachashanda sei, uye zvakare vatungamiriri vese kana vave in position vachange vachitungamirira on what to do. Tiri kuapproacha the Ministry of Labour. We are doing what we can so that we can have the relevant bodies in place as part of the revolution iri kuitika ikoko. Tiri kuziva exploitation iri kuitika, tiri kuona kuti vanhu vari kucomplain. Mamwe ma-complaints atakawana ndevagari venzvimbo dziri kuitwa mining, vari kutaura kuti ivo mombe dzedu dziri kuvara, dzimwe dziri kutyoka, dzimwe dziri kufa nekuti dziri kuwira mumakomba. Makomba iwayo ari kuvhurwa nemachina, ari kuvhurwa nemaindia vari in collaboration nevana veZimbabwe vachiita mining ikoko zvisina environmental management, especially by social corporate responsibility. This is the part of the engagements that Trikita on the ground to understand what is the damage which is there, because tozviziva kuti zvinhu izvozvo zviri kuitika asi hakuna ari kunyatsoziva kuti zviri kuitika sei. So we need to activate action taku understanda kuti what is the real impact iri kuitika. Saka musafunga kuti kurutivi rwedu hatina zvatirikuita. We are mainly focused on the data collection. Kunewo bazi riri kuita nezve action activation. Then ivavo vanhu vari kusenza vari vese sekutaura kwanamboita paya kuti don't always take everything at heart. Musangotora zvese nehasha. Takatanga tikakuadresai tichangopinda muchannel kuti musasenze sema-emotions, nekuda kwekuti revolution mukashandisa ma-emotions you can go in front of what you are capacitated of doing.
then zvinogona kuparadza vanhu. Ndo zvatiri kuti teererai masignals ese, uye zvakare zviri kuitika kana musingazviunderstande, seek for the guidance and clarity kubva kuma-leaders vari kuadresa nyaya dzechingungundengu. Mamwe ma-issues ndeye ma-PPE, personal protection equipment. Tiri kuona maphotos atiri kutumirwa nekuziva zviri kuitika paground. Aiwa, takazvinzwa, takaasayina vanhu kuti saka tinoti shandai nemacomrades atakakupai. Tinotenda kuti vari kuita zvemining nevari kuita zvetransport vatanga the engagement dzavo, kune kwavari kusangana vachitaura, asi tiri kunzwa kuti nyaya dzetransport ndo dziri kuita matambudziko. Tiri kuti pamberi nekusangana kuti musheye munzwisise, ndo saka takataura tichiti imimi ndimi munoziva matambudziko. Communicate amongst yourself and coordinate, so that kana mchinge mava necoordination zvinopinda kukuitirai zvakanaka. Nyaya yemaless salaries takainzwa, tiri kuzviziva izvozvo kuti zviri kunetsa, asi ndo pataka tichitaura kuti musatarisire kuti muwane mari dzine musoro tisati taisa a revolution which is going to change things economically. Nekuda kwekuti government yedu is surviving on the taxes, the 14%. Pa 14% iyo yavari kuwana, 86% yese iri kuenda kunze kwenyika. Ndo 14% ine mari dzavari kuba zvakare kuti muone corruption ichisvika pakadai. Ndo saka mapurisa edu akurarama nechocho, vari kurarama nekudhizisa vanhu munzira, vari kuita maroad blocks nepasingadiwe. Tiri kumaona maphotos enyu, uye tazviadresa. Pane vakakumbira kazi tokumbirawo kuti mutibatsire muvhure channel inoita whistleblowing. Tinogona kuuya live kana tokupai ma voice notes motibatsirawo nekuchengeteka kwedu. Takuvhurirai channel iyoyo, uye tichakuhostai ipapo nguva tichange tichikuudzai. Asi hunzai ma-issues ari kuita tipe ma-comrades ari paground kuti vagone kuziva kwekuataka. Nyaya yerevolution haisiri nyaya iri nyore varume. Tiri kukutaurirai kuti revolution is going to capacitate, ichaisa simba muvanhu. Kana mapurisa asiri kuita basa ravo, muchazviona constitution yedu inotendera kuti ti-effect a citizen arrest. Saka hatina munhu asiri kushanda murevolution. Musazvinyepere. Remove the mentality of politics yekuti ndinotevera nhingi nekuti ndiya right, ndiri kutevera nhingi ndiya right. Mukateerera tese tiri kutaura chinhu chekuti unite and push this thing. Batanai vana veZimbabwe ndokuti chinhu chibude. Saka tiri kutenda kuti macomrades ari paground muri kuita basa zvakanaka. Tiri kuona mareports enyu, zvinhu zvenyu zviri kufamba zvakanaka. Takainzwa nyaya yeZimbabwe Mineral Development Corporation iri kuseenzeswa nevarume vatakapiwa mazita avo kuti vari kuseenzeswa nezvigananda kuti vatorere vana mamines, vatorere vana maclaims avo. Takakunzwai, takanzwa kuti makambenge makumbira regerero, asi zvinhu izvozvo zviri kuenderera mberi. Macomrades ari kudhila nethis case tava-assigna kuti vaite closer look into this and understand what is happening. Vabatsirane nemi ikoko, asi tonosangana pa-action patinenge tichizenge tichipedza ma-sports. Sando mamiriro akaita zvinhu so far. Taita nhume yatati imboenda kunogara pasi nemakurukota vabvuma kuti vajoine chinhu chevanhu kuZimbabwe Anti-Corruption Commission. Takamirira kunzwa kuti nhasi zvinhu zvichange zvichifamba sei ikoko. Vatitaurire kuti vari kurutivi rwevanhu here kana kuti vari kurutivi rwezvigananda, kuita kuti kana zvinhu zvakutanga kuitika munyika tinenge tichifanirwa kuziva. Asi kana vakati vari kurutivi rwevanhu, the information yatichange tichicollecta pa whistleblowing channel yatichange tichiita
iyoyo vanofanirwa kuti vataridze vanhu kuti shuwa vari kurutivi rwavo nekuita basa ravo nemazvo. Asi takumbirazve zvakare kuti kana zvichikwanisika ngavatipe kuti the political brutality iri kuitika kana kuti nzira dzavanenge vachichidzirwa nadzo mupolitics dzinenge dzichiitwa naanani. Kana taziva mazita iwayo tova declare the enemies of the people. Ndo mamiriro akaita zvinhu. Saka tinoda kutenda Mwari nekuda kuti pane zvakawanda zviri kuitika paground, and tiri kuti zvakare pamberi nechingungundengu 31 July kana vanhu vada kubuda hatina kukurambidzai, endai munobuda, itai zvamunoda kuita paground, itai zvamunoda kuita, just be safe. And isusu tenge tiripo. Tiri kudzokorera zvakare kuti after 31 July iyoyo musi wa 1 August kune inonzi National Dark Moment Day. Tiri kuti vana veZimbabwe, all of you in black, we are mourning for the people who died because of the political persecution. Tiri kuchema nevanhu vakaurawa pakuestablisha power nguva dzegukura hundi. Tiri kuchema futi zvakare nevanhu vakaitwa mashort sleeve long sleeve papolitical persecution, nekuti ideological competition yekugreba power yakakonzera division munyika, nyika haina kwayakazomboenda. Tiri kuti pasi nazvo Mwari vakuitirei zvakanaka. Tosangana manheru tichikupai mareports ekuti chii chiri kuitika paground, kati shandai nemacomrades vari kucoordinate ground.